Mwari andiratidza kuti mimi mamusiri kufanira kunge muri panapa, mune urungu hwekuuya panapa. Mauya sei? Ichokwadi, changa tichitopfuura hedu nenzira. Ndobva taonawo posta renyu nepiki renyu, ndobva tatirege tingotsambuka apa timboona kuti pakamira sei. Varorei maoko. Vaona posta nepiki. Mudara, zviri sei? Makadii munhu waMwari? Terrible. Amboni bika mcha. Sando dzako mudara. Mama? Yes, munhu waMwari. Munga describe murume wenyu mukanzi mutaurei, munomudescribe sei? Murume wangu good munhu, handina kana dambudziko. Imbomira ipa panze good munhu. Vangani vana baba good vanhu. Alright, mam chiti murume good munhu ndovanda kumisai. Ichokwadi munhu waMwari. Murume wangu good munhu, handina dambudziko naye. Chaanongokoshesa chete senemu yake. Senemu yake? Yes, muchireva chi? Muchato. Chipa holiday Christmas apa chiri kuitika, ada kuenda nemi kupi? Tati chiti mari dzavo dzikabuda zvakanaka tinoenda kuinyanga. I love this kind of husband. Azoitira kukadzi zvakanaka manje idzo. Vana mai makupiwa pressure ka. Wenyari kungoti tiri kumusha. Kwamurewa. Kana kuti ipo pano Christmas ine basa rei raisi tochigera pano. Yezvo vamwe vari kuendeswa kuinyanga. Arwire maoko nekuinyanga. Kungoti pamataura handaunyatsokubatai mushe mama. Mati kuinyanga here kuti ku-UK? Kuinyanga tina mapasipoti kuenda UK. Asi mukadero uzoenda ku-UK kana mapasipoti avo? Ndirotodei. Arwire maoko. Ndiri kunzwa kuda kudhomoka. Mbonyatso rwere maoko na akarongeka. Baba, pandataura nyaya ku-UK handa kudhomoka. Pane mapepa andiri kuoneswa, but mapepa aya ndenyu ekuenda ku-UK atori ready ende muri kuenda next week. Imimi nehama dzenyu muri kuzviziya, mukadzi wenyu chete ndiye asiri kuziya. Aona kuchema yenyu mama? Zvinorwadza prophet. Muri kutaura kuti hamuna clue yekuti arikuenda ku-UK? Anga singambofanira kuenda ku-UK, hatina kana tarisiro yekuenda ikoko isu. Inga mati munozoda kuenda wani? Pamwe surprise? Surprise yavanoita nehama dzavo chete nini ndisingazivi. I don't know chakuisai pano because Mwari andiudza kuti mamusiri kusapozwa kunge muri pano. Kana riri posta iroro raita kuti muve pano, vandi Mwari wenyu maakuziva kuti uyu ndikakuti ari kuronga kuenda ndiri kunyepa. Akatoita mapepa ese ari kuenda next week. Chokwadi here naye murume wangu zviri kutaura izvo? Tikuti munhu ndiani? Ichokwadi here, dairo murume. Alright mama. Waya pardon. Murume changu nyarira pfugama yapa mama. Ndoda kuti tiite kuti amai ava tivaratidze kuti why murume ari kuronga kuvatiza. Ndipe chair.
Petita. Simukai mama. Yeah. Garai paton. Natso garai. Ndoto mo relaxe. Auto mo relaxe. Then ma relaxa. Nditarisire pamberi pamuri kuona apo. Kana paine zvamaona muchandiudza. Maybe ndakaona mushe kuti ari kuenda ku UK. But mukazviona ndimi. Amen. Ndizive kuti munoone. Tarisai. Father, in the name of Jesus, I humble myself before your throne, of God. Even I speak that you open your eyes right now, that you may see the hidden things. In the name of Jesus, amen. Praise and worship. Dimbere. What's happening here? What's happening here? Waitinzwa padhuze baba musatize mudzimai wenyu. Chii chaitika? Muda kuregererwa imimi ari kuda kukutizai. Ndasingazoti mweya wakanga wandibata ipapo. Ndiregerera murume wangu. Waya patoni. Waitinzwe baba. Sodere padhuze. Mirai papa. Mirai padhuze nemudzimai wenyu. Tarisai kwandiri. Oh, mirai padhuze nemudzimai wenyu. Anti mauya mesere. Chayatisa. Chii baba? Zvakaoma prophet. Zvakaoma. Sei muruda kumutiza? Sandakaita prophet. Muna April. Mudzimai wangu akaenda kuna gesi. Aenda. Anzitaurisai nevari kumashure. Mudzimai wangu akaenda kuno gesi. Alright, garai pasi vamwe vese. Garai pasi. Muna April. Mudzimai wangu akaenda kuno gesi. Ini ndichibva ndasara. Saka amene kuti chii chakangoita kuti asiye foni yake akaisiya pamubhedha. Foni yake akanga isina kuloka. Muna April. Muna April. Ndomba ndaona ma message ekuratidza kuti ari kutsvaga vamwe varume amene aitotsvaga social media pama dating sites. Ongo. Okay. So kana makazona muna April same sina kumubvunza kana kumukonfranda pamakaona ma message. Ndakaudza munin'ina wangu. Ndaudza munin'ina wangu ndombati no mukoma nyaya kana dzakadaro dzinonetsa. Saka muri kufunga kuti sei? Ndikati inini ndizogara muZimbabwe handichada. Ndomba munin'ina wangu agara pasi nemadzikoma nana mudhara. Ndomba vandiitirawo mapepa ekuti ndikwanise kucrossa kuenda ku UK.
So it's true kuti mukutenda next week. Mamsingade kumuudza. Ya nekuda kwekuti zvadai ndanga ndisikade kumuudza nekuti ndaida kuzongomuisira mamessage ake because ndakatora ma-screenshots. Saka ndaida kuzongoruvhesa mamessage iwayo ini ndichitori ku-UK. Matima Regerero murume. Bati ndokumbira uregerero. Regerero. Regerero murume wangu. Usaende. Regerero. Ayo mirai baba chingo mirai mama mirai musaite drama. Don't be a drama queen. Mirai mama. But I wonder kuti saka mama muchipinda magumbeze mese sei kana maakutizana panapa. Ndiri kunzwa kutya, wandiri kutya murume. Most if he was able to keep this kubva April achipretenda ungasiri kuzviziya. Moms muri pamawani. Prophet ndakutokumbirawo kuti dai mandibatsirawo waregera kuenda. Murume wangu ndomuda. Nomuda ndakakanganisa but ndikudo murume wangu. Bati ndiregerere iwo. Ndiregerere murume wangu. Nyaya iripo ndeyekuti mudhara akangoona mamessage. Handiti foni inononoka kuloka password wosiya uchingofunga kuti yozoloka after 5 minutes pakaita access. Ndovatanga kuona zvaayionawo. But asi wakasimba because mapicture ndiri kuona ini ndikumaona. Hano. Kungoti nyaya dzevanhu hadzipendererwe. Isusu tinongokuparidzirai. Gara nemunhu wako kana uchimuda. But mama, unfortunately, murume wenyu arotoenda because mapepa aripo. And akaenda. He's not going back. He's not coming back. But ariregerero mbomirai mama. Mbomirai zvoriregerero. Kwaimimi maiteta kutsvaga varume sei? Ndizimwe yangu ngondibate prophet. Mose a dating site andindotsvagwa vanhu kutsvagana ikoko muchitsvagana ikoko. Chakanyanya kundirwadza ndechekuti mamwe mamessage andakazoona airatidza kuti aishambadza kuti inini agutsikane neni nhengo yangu idiki. Kureva kuti hapana chinoshanda hapana zvandinoshanda kwaari. Saka hatingambotaure zvinhu zvakafanana neizvozvo kuti pane madegoshi. Zvandichaita ndichida kuti muzoti tapedza service muzondoona mese. Ndiri mufundisi kai. Handikubvumidzei kurambanirana pamberi pangu. Tokugadzirisai kuti mugarisane zvakanaka. Dzimba dzinotonamatirwa idzi varume. Otoinamatiro imbai. Handijaje munhu but they need to discuss the issue at least. But unogona kuenda ku UK but usina closure nenyaya. I think you deserve to talk to each other. Kana zvaramba but imbotaurai. That's my recommendation. This is very sad. Ndai munogara munozondoona after ndovabatsira. Ndai munogara mama. Ndanzwa kakupera power. You know, I'm just imagining munhu achipinda nemumagumbeze mamwe chete. Achiziva kuti ndakakutarisira zvinhu izvi. Obva amirira kuti ndaaku UK wakumutsvaga obva ngokuti message de